Ini zvandinobhelieve ndezvokuti kuna Mwari, Mwari waSamuel, Mwari wamuprofita Nehemia, ndiye watinotanga, ndiye watiri kutaura nezvake. Kobva ipapo kunouya utungamiriri hwenyika. Ndinorwa vamwe vachituka vaMnangagwa. Uri shura. Nekuti mumuromo mavo ndo munobva mablessings enyika ino. Zvavanotaura ukasareka kuzviita unofa uri rombe. This sounds very, very absurd, but nothing unusual, nothing different from what we've been learning from the Bible for a long time. In any being someone who has been grounded in Zayoja forward in faith, I really understand these things. Firstly, the same way Kunzi Mwari was Samuel Mtendi, because this Kuda Tagwirei, one of the richest people in Zimbabwe, and he is actually preaching at a ZCC gathering, and he talks to the ZCC congregates, no context yacho. So the Mwari was Samuel Mtendi. The same way that we would say Mwari wa Baba Goti, and in Zayoja, this was explained over and over and over again that there's nothing wrong with saying Mwari wa Baba Goti. The same way that we would say the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac. Someone you would relate with was Ezekiel Goti. We understood his calling. We understood how God talked to him. We understood where he came from and who he was. That's the same way that those in ZCC would understand who Samuel Mtendi is. That's why Kuda Tagwirei to say Mwari was Samuel. But that is not where a lot of people see as problematic. Pano chiti iye, then what comes next? What comes next is the authority of Utungamiro Romunyika, the authority of the president. A lot of Christians, they've actually a problem with that because my feelings na President Mnangagwa, my feelings in ZANU-PF. Zvanandichitaura in a video that I did yesterday. Ndichiti ukanyasovenga ZANU-PF ukanyasobhekana neZANU-PF ukanyasombosangana nematambudziko muZimbabwe unopedzisira wa less objective. Kana uri journalist unopedzisira wa activist wakanga ndiri journalist. Kana uri pastor saApostle TF Chiwenga unopedzisira wakanga kuti you are there to preach the word of God, you are there to win souls, you are there to stand for what the Bible says. Unopedzisira wakuti ninda had the people's advocate wakuita activism ne freedom fighting, which is something that the Apostle Paul vakararama panguva yekuti ma-Christians angari ma-Jews angari under Roman rulership, but they never advocated for regime change, they never advocated for political action, they never advocated for something like that. Instead, the Apostle Paul actually wrote Romans 13 inenge chiti iyo, let everyone be subject to the governing authorities. Let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. Munhu wese ngaazviise pasi peutungamiriri, nekuti hakuna umwe utungamiriri unovapo kunze kwehunenge hwagadzwa naMwari. The authorities that exist have been established by God. Consequently, whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted, and those who do so will bring judgment on themselves. Wese anomukira utungamiri unenge huripo, wese munhu iyeye anenge achitomukira Mwari, ende unenge uchitozviunzira mutongo pamusoro peupenyu hwako. This is not me saying this. This is actually the Bible, Romans 13, that is saying that. And if you want to disagree, you have to disagree with the Bible, not me. And that is what Kuda Tagwirei is preaching. Simply say it. That is what Kuda Tagwirei. You can read the whole of the verse. It's not right.
the authority toripo vatori varanda vaMwari, and varanda vaMwari vakatouya kuzoisa order chi. So the government may not be perfect, but that is the government yamunoimapiwa naMwari. And your role, as the Bible says kuna vaTesalonika, kuti prayer and supplication be made for all men, those who are in authority chi. Pray for those vanenge vatoripo, respect those vanenge vatoripo, wobva watoteerera zvavari kutaura vanenge vatoripo. And then kana uine wauri kudawo wozomirirawo after 5 years pama-election, and then you vote for them, wobva vapinda pachigaro. Kana vapinda pachigaro, Mwari ndiye anenge asvitendera, wobva watanga kunamatirawo ivava. In the meantime, unonamatira vanenge vagadzwa naMwari. So there is nothing unusual about what Kuda Tagwirei is preaching about. He is just preaching about Romans 13 because that is what the Bible says. As much as you might like it or not like it, ndo chiKristu. Paya panonzi zvakaoma sekunamata. Imwe pati yacho yokuoma ndeyekuti unotomanikidzwa kunamatira vatungamiri vacho vaunenge uchiti hauvafariri. Saka peji iroro richagaina attraction. Ragaina attraction, unotsvaga mabloga anazigo, ovabhadhara anazigo, ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo. Panopera 1 week vachikuposta anazigo, uchiita sekudaro